President Mnangagwa has declared the deadly road accident that claimed 17 lives in Chitungwiza a national disaster. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZanu TV. Pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe iri pakuchema mushure metsaona yakaitika muzuva raNezuro apo pakashayika vanhu 17 passport mushure mekunge a 30-ton truck raibva kuSouth Africa raienda kuMalawi rakatsitsira echitungwiza commuter omnibus yaibva kutawuni ikauraya vanhu. Zvinova izvo zvinhu zvakarwadza pamwe nekushungurudza mhuri yeZimbabwe. Report says President Mnangagwa has declared the deadly road accident that happened on 22 July 2025 as a national disaster. Mhuri dzese dzarasikirwa nevanhu vakafira mutsaona iyi dzichabatsirwa kuchema hama dzadzo negovernment kuburikidza nemakofini, chikafu netransport, zvese izvi zvichisponswa negovernment. Uye municipality of Chitungwiza yazivisa ruzhinji rweZimbabwe kuti pamazuva anoti 23 and 24 July vachambomira kuendesa mvura kuti inge ichibatsira pamafuneral ari musociety apo vanyora ivo kuti water supply update to support funeral arrangement in St. Mary's and Manyame suburbs. We have dedicated water supply to these areas for 2 days, July 23 and 24 July 2025. This is part of our efforts to ensure communities are able to mourn their loved ones with dignity. Aya ndiwo mashoko anyorwa iyo nemunicipality of Chitungwiza ichinyorera iyo mhuri yeZimbabwe kuti haisi kuendesa mvura pa2 days idzi. Tiri pama-updates etsaona yemuzuva raNezuro ipapo, ZANU PF province yazivisa iyo kuti ichapa $1,000 per family yakarasikirwa muzuva raNezuro. Izvi zvaziviswa izvo neZANU PF Harare Provincial Chairman Comrade Godwills Masirirembwa. Ngatinzwe vachitaura, asi kana mapedza kuona this video ngatisangane mucomment section tichinyaradzana nehama neshamwari dzakashayikirwa muzuva raNezuro. Isu seHarare Province kudarikidza naPresident wedu Dr. Mnangagwa tabatanidzawo chema kuti kumhuri yose yakashayikirwa tiri kupa $1,000 kuti vabetsereke nezvechikafu nezvimwe zvinoita kuti tikwanise kuchengetedza hama dzedu zvakanaka. Uye zvekare kune vakakuvara vari muzvipatara tataura taita urongwa neArundel Hospital tichidarikidza naMinister of Health kana zvichikodzera kuti vanenge vachikwanisa kuti vandorapwa kuArundel Hospital vatakurwe vainde kundorapwa kuArundel Hospital. Tataura zvekare neDiscovery Ambulance Service kuti maambulance avo vakazvimirira kuti atakure vakakuvara ivavo kuti vainde kuArundel Hospital kuti vandodetserwa nanachiremba.